Kumano. Aiwa umbera chama. Chichako. Mira ikantaure kene. Aiwa Koma wangu. Dare rikubvunza kuti chii chedu rigatsanangura kuti Koma wangu. Akandinanga uroi. Jaya ndakajana wake ni. Ndapedza wanhu wese kumusha achitaura ngoma wangu. Alright. Amai mchichini awachichini. Yamgara. Aidenzi ndiri kutumia nomari kuendesa kun'anga n'anga yacho chovera kuno muchama. Aiwe chama. Uyu wazotaura nomunini wawo. Emuningina. Zvataura zvokuti ndakamunanga ure kuti ari kujana wangu asiri. Ndakafonerwa inini pafoni iyi ine rekodha nen'anga. N'anga ndiyo yakataura kuti iwe ndiwe unonzitofa ndakati nditofa. Vanhu munin'ina wako anonzi chakanesa akauya nezvuru zviviri nemazana masere kukadomo. Hanzi ndiko akaendesa. Hanzi aiidza mbijani kuti aite sei kuti hanzi awane mari apambi nemamotikari. Rekodha yacho irimo. Saka ndakaenda kuna pamunini ndakati aibva munze rekodha iyi. Handiti ndaiswa paaudio. Vandazoenda kushamba kuna sisi wangu apa. Ndakati audio iyi mukuinzwa izvo handikuinzwa. Sisi wangu abva vazouya kumhondoro. Vaya kumhondoro vatazoenda panetwork. Pafoni van'anga yeye. Zvikanzi n'anga yeye uyai kuno mese. Ndiputunyore kuno randakasunga rane makore kupi kuno. Saka hatina kuzoenda. Saka wakaziya kuno kuno. N'anga munhu here chii? N'anga vakandikanzi ndini sekuru. Ndisekuru. Sekuru. Dare rinoda sekuru kuno. Kuti vataure nyaya dzangu. Saka audio yawo ndinayo. Iwewe ndio uchawadaidza. Andoka kutsvaga. Ndokafona Unowadaidza. namba dzawo ndinadzo. Ukadoma nokuziya. Aiwa andikuziva. Wambokwenda. Andikuziva. Andikuziva kana. Iwewe ndinoda kuti mutwa 16 unouya. Asekuru vakagara. Wakanyepa kuno kuti zvengangati zviziye tinoiripisa munhu. Mazvinzwa. Iwewe ndinoda kuti uve munhu kwaye. Iwewe munhu kwaye. Nyaya itaurike zvakaita sei? Zvakanaka. Tigadzisana vana vanyamunhu mumwe mungarwisana. Asi zviri kuitika. Uyo ukamuona izvozvo anobata mushonga nje. Sematauriro azvikaitwa. Sematauriro modhiyo ini modhiyo yakataura nanga. Paindi yakatondifonera. Ko iwe yakakuziva sei iwe? Inini handizivewo handiti. But pandakabvunza kuti waine nhamba dzangu makadziona kuti handiti. Wakati ndakapiwa nawo. Kuti yaita sei? Chinangwa. Zvikanzi yakataura zvese nezvevana vangu mbobatwa nemagetsi zvokuti hanzi uyu akanzi akataura kuti anondirova taura inini handiti. Ende pamunini ava ndakambonetsana nawo handiti. Saka akataura hanzi anondirova uyu kutaura kuti anondorova uyu. N'anga payataura hanzi iwewe haurohwe ndicho ndinoona zvokuita. Saka ndaitepa paifoni Iwe saka nhasi wewe tikakuti enda unoya noN'anga. Wati ndanzwa uchiti teerera mubvunzo. Ndanzwa uchiti wewe N'anga ye handakumbosvika pairi sokutaura kwako. Saka nhasi tikakuti enda utora N'anga unoitora kupi? togona kuifonera. Aiwa dare rakuda munhu akagara apa. Musi wa 16 inini N'anga yakandikanzi uyai mese. Wakatadza iwewe. Wakatadza. Chokutanga iwe N'anga yakufonera waifana kuenda kunoona N'anga. Handiti ozivana neN'anga kuti N'anga ishwa ndoi. Uchizoti unin'ina hachese. Izvi nhasi sokuti ko N'anga yefoni ikazoramba unoita sei? Chandaramba kuenda kuonana neN'anga kuti ndiende ndega kwandiri. Ndokona kuenda kuti ndikuenda kune N'anga yeye. Ndosiyokaduma kwekandi. Ndoata Ko zvino nhasi N'anga yeye ukada kuitsvaga apa itakuida iwe wanyangadzana nohama kudhara yobva yashaika unoita sei? handi namba dzaitinadzo. Aiwa nedzako. Unoya mutwa 16 ini. N'anga yako. Second nyaya. Mutwa 16 muye pana. Handiti. N'anga yako. Because ndeyako. Maonera ndati N'anga ndiani? Ndeyako. Unoya naye. Usanyangadze ukama. Munoya mutwa 16 ko. Munanasisawo zvibatsira kutaura. Musawanze hasha. Handiti. Uyu nkumano akafonera nomprofita
pulisa uyu kumano akashandiwa kumba kwake pamusoro inini andadza ukayo chindudza nyaya yawo ndikundati andadzi zvazvinetsi mangwana tinoenda kun'anga inini neni tiri 2 toenda kunoona n'anga iyi tiri 2 chakaasira saka andadza nguva vakandipindura mashoko kuti yoda nditi tiende kune n'anga uda nanondiurayisa here kumberi ikoko plazive vandina ukama nemi hama yavo ndichaka titori neukama tangu imi muri kuti hama yangu ndichaka pakuita sei zvakanzi ni kune n'anga ndisikuenda kana iwe une mari enda kun'anga kwacho inini handina kwanito kuita sei handina kwanito kuita kwemika imiza uyo zvaisiri hama imaimuudzireiwe awa ndaona vakasiyama yangu awa ndisitsvangwa patakaenda panetwork ndovakataura kuti ndikufa kwakaita baba apa isina ukama patakaenda panetwork ukarambire kuenda kopurufa muri 2 16 chamani sumukai endai kumba muna 16